zvidzidzo nekurarama muraterereka nhasi ndati nini toda kuti bateka nhoroondo yeka David Ziome. Kuti ndiwane zvakawanda, tiwane uzvipo
vakanyirwa naPeter Mwachande kakashara pamuchetekanisi mabwechete kinzika vaina naDavid Zome. David Zome ka achikwapaidzawo ka madrums ipapo aiwa ka ndiyo zvakare ka aishaura ipapo ka zvinhu zvinofadza ka chose ka. David Zome wakatiya musi wa 24 August 2000 musi wa 24 August 2008 ndo paakatisiya David Zome kutaura kuti kubva kutisiya kwaita David Zome kusvika pazuva ranhasi pane 18 years atisiya kwari tondizorora murugare. Akatisiya anga nemakore angoitawo ka 42 nekuda kwokuti ka akazvara eka mugore ra1958. Zvisina yazvo ka ndakaita mhanza kusangana ka namai Ziome ka pagwero apa regai timbonzwa amai Ziome vombotipawo chidimbu chenhoroondo yadhedhi. Indoitwa amai Ziome. Tinogara pano pa 4561 Stroke 2 Mkoba 9 Gweru. Mai Ziome, zita renyu munonzani? Ndonzi Pasika Katakwa. Ndakaberekerwa kuGuruve ndokwandinobva. Gore ripi? Ra67. Aiwa, zvinofadza chose. Naso kudakadza kubata isusu kanhoroondo yaiyeka mushakabvu David Zome anova ndiye anga ari murume wenyu. Mungaitira zera kuti akaberekwa gore ripi zvakaberekerwa kupi? Akaberekwa gore ra1958 muna May date ndarikanganwawo kuUrungwe kunonzi kuZvarai ndiko akaberekerwa ikoko. Nyakutumbura baba vainzani? Vainzi John Fat. Mai vanonzi Vanessa. Baba kumusha kwavaibva kupi? Vanobva ikoko. Kwa mai? Havari vanhu vomunharaunda vanobva ikoko zvakare. Mumhuri mavo tingati sisu vanga vari vangani muchivadoma nemazita vamuchitotondera? Vose vakomana vanga vari 5 vakomana zvinokasara vakomana 3. Mungavadomi nemazita here vese? Pane iwe David murume wangu, ndozoti bamunini Alan vari kuMasvingo, ndozoti bamunini vamwe vakashaika vainzi Stroke, mumwe vainzi Whisper, ndozoya bamunini Oliver, ndozoya Alois, ndiwo mudiki wokupedzisa. Vavasina vasikana? Vasikana varipo, pana tete Nyadzisai natete Maudi, ndiwo vachiti vasikana 2. Kukura tingati vakakurira kupi? Vakakurira kumusha ikoko, ndiko kwavakaendera kuchikoro. Chikoro chipi? Kapfundi. Vakaenda chino chikoro chinonzi Kapfundi ikoko kumusha ikoko. Pakapfundi zvese primary nesecondary here? Ya. Ndomanzira andakazviita. Primary nesecondary vakaitira ikoko. Mungava neruzivo here kuti zvakauya sei zvemagitare mavari? Zvemagitare sekutaura kwavaita ivo? Vaitaura vachiti ivo vaifarira kuridza ngoma. Zvezvokuti munguva yemajiti vaienda zvinoridza ngoma. Maybe that's why vakanga vari mudhirama. Vairidza ngoma. Ndodzavaifarira kuridza. Saka ndofunga zvakavafadza zvikavapa kuti vasimudze kusvika vakutoridza madrums emusic chaiwo. Right. Vakazosumuka sei kuzonzwa kunzi vakuridza magitari anobuda pawireless? Ubva kuzi vakandakaita ndakanzwa vachiti vakashanda naLeonard Dembo vachiridza, vachizova kusangana nevamwe vakaita sana Sifas Mashakada, vana Paul Mpofu, vana Job Mashanda. Saka ndokusumukira kwavakaita kuti vazoita zvemusic izvi. Vakazoita sei? Vakuenda vachita mukurumbira tozonzwa kunzi vane chikwata chavo, zvakauya sei?
ndoona sokuti pavakaridza nokuimba pavaizobhekera vari mumashure macho vakaona kuti zviri kutovaitira, saka vakaona kuti zvinani kuti nditoita chikwata changu nditungamirire ndiitewo zvimwe zvinhu zvinotibatsira. Mumhuri mavo tingati sisi pane here umwe watingati aimboitawo zvekuimba izvo? Ivo baba tezvara vangu ndakanzwa kuti vaitomboridza kare kumamaino nana Mangura nemapurasi uku, ndokunzwa kwandakazviita hangu, saka ndofunga ndozvimwe zvinhu zvakavapawo kuti vaite izvozvo. Vairidza magitari here kana kuti vaingoita zvengoma izvo? Magitari chaiwo. Ndakunzwa kuti vairidza magitari. Vakauya sei kuZimbabwe Chicha Kings zvamuziva? Zvandoziva kuZimbabwe Chicha Kings ngodzima vakazomboshandana naMichael Jambo naMikron Jambo, vakaimba nziyo dzimwe dzinomukurumbira dzakaita sana Vimbiso. Panguva iyoyo ndopavakazoparadzana, Jambo vachisara negurupu ravo rainzi Maronga, iyo vachipfuurira kuita neZimbabwe Chicha Kings. Takazonzwa kuti panguva vanga vakugweru, zvakafamba sei nekuti vanhu ava ndevekuurungwe, tozogumisira kunzi vabhezi kugweru? Kugweru Gweru City Council yaida vanhu anoridza mabhawa avo, saka vanoti ivo kwakatodaidzwa vaimbi vakawanda vachiinterview, saka ivo vakabudira painterview yacho vachiti akaridza nziyo yakasumudza madhara, vakasumuka vakatamba vakawana contract yacho. Yakafanana neipi nziyo yacho? Havana kuridza yavo yavakaridza ivo, vakaridza sina makosa ndiyo yavakaridza, saka vanhu vakuru vaivemo vakanzwa kunakidzwa nemaridziro nemaimbiro akaita, ndobva vatomupa contract yake. Saka ivo pachikwata chavo ichocho ivo ndamai Zome aoka vamanzwa ka vachigunoti paka chidimbo chenhoroondo sekuziva kwavo kwavaita ka maringeka nezve murume wavo ka David Zome. Ndakazomboverengawo chimwewo chinyorwa zvakare chainhoroondo yake ka David Zome aitinzi yeka akabarwa 1958, asi vari kutiwo kwanzizo baba vaDavid Zome vakamboendawo kungonotsvaka basa kuma-60s kwa kungonotsvaka basa kuSouth Africa. Kwanzi amai vacho pavakateera ikoko ndo kuma-50s ikoko, amai vacho pavakateera ikoko ndo pavakanosvikobarira David Zome anzi kuSouth Africa ikoko. Amen. Zvimwewo zvinyorwa izvozvo, asi akazokurira zvakare nokuti vakazokwanisa kuzoya kumaresettlement ka kuHurungwe kukapfunde uko 250 kilometers tabva ka mudhorobha reHarare, ndo muri kwayakazoenda ikazonogara ikoko. David akabva akura ari ikoko ka mumwe haangoitawo kaupenyu kekumusha, unongoziva wakaoneka uchingofudza mombe uchingoridzawo zvimabhanju nekuita sei ikoko ka primary, akarovera ikoko zvakare mari dzichingonetsawo dzezvikoro ipapo achimbomira asi munhu akakwanisa kuzvimirira ega kudzimara adzidza chikoro achizvishandira achitsvaga chikorokoza mari ka kusvikira aitawo kakosi kake kebookkeeping typing course kuChinoi, ndobva atotangawo kamwe kaupenyu kari nani. Akatomboshanda pacollege kwe2 years ari bookkeeper ipapo ka pacollege ipapo mugore 1978 pakabva patangwa ka zvidzidzo ka zvemimhanzi, ndo pakakwanisa kusanganawo nevakomana vakaita saBig Tembo, Sifas Mashakada, Jacob Teguru. Vakomana David akabva afunga zvokuti inini zvemimhanzi izvi
basa ina handichadi ndakuda kudzimbirana nezvemimhanzi ndipo vakabva vafoma kachikwata kawo vari vakomana ivavo ana Big Tempo naSiphas Machakada kainzi ko The Wild 10 akana kutsikisa akana tsikangokwapadza macopyrights nokudaro vakafamba zvavo vachiridza mimhanzi yavo muchinhu imomo wanga wakwana wako waguta asi mukomana akafungidzira iye zvekuda kusimudzira akati kuti ndisimudzire kachipo changu ichi ndikaramba ndiri muno muchinhoyi achisumuke ndokubva asangana naPompofu auya kuHarare akasangana naPompofu ndokubva vafoma kachikwata kawo kainzi The Big Five Band ndo rakabva afoma yeka naPompofu. Ziwama akabvaudza Mpofu kuti shamani ndine rimwe timu randakasiya kuchinhoyi ana Big nana Siphas nana Jacob Teguru idzodzo imhare dzikauya kunoko tinonzwa bhata tinonakirwa ndobva anzi naPompofu enda unovatora ndopa akanovatora 1979 vakomana vanga valanda vadona vapa Harare. The Five Band iye yakabva Big Five Band yakabva yachinja zita yabva kunzi The World Tomorrow Band yanga yapa Saratoga muHighfields imomoka iyo Saratoga yanga iri muridzi wayo ainzi Paul Mwamuka yanga yazvino Pompofu Siphas Machakada Jacob Teguru David Zome na Big Tempo chikwata chakangopfuurira mberi chingorowa idzodzo nziyo dzemacopyrights kudzimara vakazotsikisa kasingle kawo kainzi Rugare nekamwe kainzi Nhamo Yatinayo. Nekufamba kwenguva Job Mashanda aishandawo naZex Manatsa akabva azovabatawo ndobva vabatana vawirirana vobva vachitanga kushanda vese. Chikwata chakabva chaita vanhu vakawanda vane mukurumbira zvokutoti demand yakazoenda pamusoro vakudiwa kamanje nevakawanda uyezve group rakura vakuchida manje kuti wamana group redu rakura saka todiko richitrime vamwe katisareka tiri vashoma tikwanise zvinototrimana sei papa tese tiri kuita zvinhu zvine musoro. David Zome ndopa akabva kuti ini nangu regai ndibude ndinonotsvaga zvimwewo. Big Tempo akabva abudawo zvakare ndobva anobatana naRise Kagona ndobva abuda vabva vafoma The Wild Dragons ndo yakazogumisira yakunzi Bundu Boys. 1979 iyeyo The Outsiders rakabva raumbwa. David Zomwe akabva anotangawo chikwata chainzi The Outsiders iyo yakazopindwawo zvakare nana Jona Moyo nana Leonard Dembo vachibva kuBulawayo. Leonard Dembo achibva kuBulawayo akasvikawo kupindawo muchikwata ichocho cheThe Outsiders ndobva vatombofamba nacho kusvika makore kubva kumakore ekuma1982 ipapo ndo Leonard Dembo akapinda imomo mushure mekunge Bhenge ambopindawo muchikwata chainzi cho The Five Notes. Achibva ku5 Notes ndopa akazopinda mune The Outsiders. 1984 pavaishandira ana chikwata cheOutsiders nightclub yacho yakabva yabhuroka. Payakabhuroka vakomana ndopakaita aziwa kwake ndopakazotiwo na David Zome vachiendawo vachidzokerawo kuHurungwe kwawo ikoko kwakazonotangawo zvakareka ana Zimbabwe chichakinzi. Leonard Dembo achizobvawo ipapo neThe Outsiders akamboenda mboneta Domain ikoko kusungura Boys kwaakazonza ashamwari kusungura Boys kuno hapana kana wanokwanisa kubatira gitare rake nekuti vese vari kuno kuishangura chaunotoita kukwanisa kuita iwe enda padhoa apo uchitonodhinda vanhu zvidhindo. Asi Leonard Dembo panguva yacho iyoyo anga abudisa nziyo dzanga dzakurumbira dzakafanana na Mukoma Sevenza dzakafanana na Dambudzo dzakafanana na Verenzia dzanga dzakurumbira. Asi paakaenda ikoko akabvanza aiwa wachepa kusungura Boys kunoko hapana wanokwanisa kutorera gitare.
zvakadaro maraterereka regai timbonzwa umwe anonzi Julian Ncube mumweka wema-outsiders. Timbonzwawo umbotipauka chidimbu chake mashandiro akaitaka nevakomana ve-the outsiders. Julian Ncube kana kapatauya ndio patakafoma group rainzi ma-outs takatanga tiri kupi chokuenda kupolice kuyaipe hotera iri hapo pakati hapo kunana Highlands Newlands kwakune hotera ingeriko ndio patakafoma group red rainzi ma-outsiders asi ma 1980 koko maamuri wangani papo tatiri 4 boys 1 girl vamwe vacho handichavaziva tiri nani ko Zome mamsina David tatina David Zome natiri murefu so picture yacho irimo tatiri kwakune 4 vakomana inini mukadzi ndiri wayo ndi David Zone natiri ndokubva mafoma outsiders muridzi wayo anga ari ani ndatiri 4 chete sei makafoma zita rekuti outsiders handizive vakomana vangoti beta tingodaro chete kuti ma-outsiders handizive kuti zvaifamba sei inini infact chaindinetsa ndezvoti chishona so handisati ndakugona sekugona kundiri kuita mazuva ano ndakazotanga kuziva shona manje kwemimi uko kumaishanda nevasikana apa vakomana makazosangana navo sei vakomana vakangondionawo vakangoda kushanda neni makashanda nevakomana ava mukaimba nziyo dzipi dzamuchiurangarira ndio kwandakafoma vasikana vemudhorobha kunyepa ndio kwandakafoma mwe standa swami ndio kwandakabhekera futi tiri uyu Leonard Dembo kuti yanzi imba handina ndogara kumahostero dambudzo ndindakamubhekera imimi matanga nevakomana 4 imimi kuita wechi5 Leonard akazouya sei akazouya manje Leonard woita wechingani wechi6 akauya achipa kupi meno kwaibva muHighfields isu taibva kuchitungwiza kuvaita wechi6 1980 manje hapo saka paakauya achikujoina ipapo Leonard Dembo ndo paakauya achikomboza dzake akakomboza dzake imbotiimbira ukambichana hanzi zvamunofunga hazviitike mbichana nekuti ndizoti vakateerera zvanoti haiwa umali ari kunyepa pamwe havasiriwo vakaimba ingotiimbira mbichana chine zvandinofunga hazviitike zvandinofunga hazviitike kana ndifunge sei hazviitike kana ndirote sei hazviri nomanango ndikarota ndaingoti ndikaimba ndomira mai ndati oro ndikafunga ndine motikari but ndomuka mangwana motikari iyaye hapana but imi mgogo zvakauya sei izvozvo ai ndandine chipo chichocho chemusic I was gifted in fact my nyingiriki yangu yayo yokuti ndishande ndiwane chi vana vangu right imimi maita ne-outsiders yo makazofamba sei pandakabva ku-outsiders ndakazoenda kuHwange outsiders yakaparara here makazoisiya hai outsiders ndakangovasiyawo ndikabva ndaenda kuHwange in fact kuvana vangu pandakasvika ndobva ndanda nechistemp cheuZimbabwe chichi ndikabva ndasvika muKorea ndikabva ndavaratidza vakati kune vakomana vani kushaya munhu anovatungamira
kudai onzanzi ndarotendere motikari unoona mangwana akufamba ari mugari manza mamure hama dzangu ndiokavanzwa tsika Julia Ncube ako zvino zvevagogo azviti shuwa ndifunge azviti ini ndirotese ndokambo kavo kavakanyora ivo kavakaimba neThe Outsiders kuma-early 80s ikoko apa vanga vakasangana naLeonard Dembo damba refu rinonzi Inside Out nana David Zome yanga iri timba kungokunzwisa Blast from the Past zvaiitika makore acho iyayo ndo zvakare vane kambo aka yakazorohwa nana Mogeni nana Tendai Dembo asi the original yacho dambudzo yacho iyoyo ndo yainge yakapenga manje ndo yairohwa neva vanhu vakuru ana tete Julia Ncube yavakafichawo iyi havana kuzombofichawo iyi David Zome ndonga akadzvinikira madrums apa izira muri kunzwa rechidzimai iro kumabacking vocals apo ndiye gogo Julia Ncube achishaurwa naLeonard Dembo. Leonard Dembo haana gitari rairidza mabacking vocals echirume apa achiriwo naDavid Zome right iko zvine zvikarega isisuka timbonzwa mukomana wacho anonzi Dick Zome mwana wamushakabvu David Zome ombotudzawo mazuva ekutanga ababa wake iye maziviro anoita kunyanya ipapa pavanga vapinda kamune zvemimhanzi vaikoka kuchikwata cheThe Outsiders. Chombodzo chisuka iye Dick Zome ombotipakurira panapa kuti ko zvaifamba sei? Ya matangira andinoziva panhoroondo yavo baba David Zome vakatanga vari kumusha kuRungwe kwatakakurira. Vari kuRungwe ikoko vaingoona munhu aifarira zvokutamba magitari ichi kunzi Outsiders. Panguva iyoyo
ndo pandiri kuziva kuti song yavanotiwo ndakaridza madhiramu ndine shungu ndinyatsokunzwa kuti apa ndakunaudza madhiramu pana venenzia song inonzi venenzia yaya ndo vakaridza madhiramu ipo pasong iyoyo vachiti apa nyange song iyoyo painorira rega vaitozvikomenda kuti apa madhiramu andikaridza apa ndakaridza madhiramu ekuratidza unyanzvi chaiwo mazinzwira wakamega ipapo ka right umwe ane umbo wakanyatso kuti tsvikitika ndi mkoma Micron Jambo munina waiyeka Michel Jambo tombobvunzwa panapa umbotiudzawo kuti zvakafamba sei makarekare yavo vachitanga kusangana nana David Zome vari kumusha ikoko vachinji vazitawo kuti makunokariba samaunzi yemsaunzi ndipo vakazita mukurumbira vakasimuka chaizwa kuti vakomane pamvura saka munoziva zvinoita magitari kana vanhu vangu vakukura pakuridza vakangodzida kuti hareke tinoona kuti Harare kuti chiinoitika ndipo vatosiya kontrati ndipo vakazinda kuHarare vaenda kuHarare ndipo ndikaona mukana weisusu ndikuburikidza nanhambasi mapfuwa mhandu aiva munin'ina wa Richard mapfuwa mhandu vane vanhu vakanga vaine bhendi ravo randambotaura rekuti renzi renthanda mushure munge rapara renthanda vaumwe vakaka kwake vamboya mukare vamboitawo zvimagitare zvavaparara anzwa kuti kuye kuita mainstruments vada vhakanzi ndiye munhu akazoindiinvita inini aindiziva kuti ndoreza magitare vatonditumira tsamba kuti uya nekukurumidza tiende ukariba kwaita mukana tamutsa bhendi mainstruments ariko wototevera ndatotungamira ndaenda saka inesvika tsamba handina kumboita utuleti ndakati aregere ndibva ndatisiyawo sekuru wangu vivhesera ndavana pasitasa hatina zvokushandisa mwese ari kungobuda chineuda kuti zoshandisa ini rega nditi ndiende ndaona kwakanakawo ndinozodi ndozouya ndokutorawo ndikuenda kwandikaita kukariba svika kukariba kuye kuti akuto ndichisvika kukariba inini ndakasvika kusanganawo naDavid Zome naOza July akanga vataura futi naAron nanikini naNumbers uyewe avanhongo parufaro pakanga vauya kuzoita show yavo vabvawo kuHarare bhendi vairiti Vhumba yakanga iri Vhumba Jazz vakauya vaita mashows avo kuno Karoi ndobva vanetsana pashow yavo vakaita marufaro ndobva vakaspirita bhendi riri Vhumba richispirita Hoza naZome vese vanga vari kuno Karoi kukapfundo uko ndobva vasiya sitata svika kumusha imichidzokai vaya vakabva vadzoka naStars Munya naPeter Machandere vamwe ekuru yangu aina vanhu vadzoka kuHarare ava two ndipo vakazobatana nauyu ndobva vanzi ndikaripa kune kiti saka pakasvika kukaripa ndakatoona already wakati wepo kare Vhumba Stars yanga yakamira sei Vhumba handina kubvira ndaiona pavairidza asi ndaiziva kuti muridzi aitungamira ainzi Stars Munya ndiye akanga aine mainstruments akanga atengerwa nehama dzakewo dzakadzi kumaoverseas saka ndiye akanga aine mukana wekuva bendi leader kuvakomana saka ndakashanda nana David Zome nanaOza July nana Peter Mwachandi nevamwe vainzi ana Adolf vaishanda navo vakadaro saka handizivi kuti vakanga vakamira sei pakuridza kwavo ndobva yasplit Vhumba avakomana vasara kuno anaStars Munya vadzokera kuHarare saka ndoparakandinosangana nawo kariba pakunditsanangurira tive Vhumba so tazoparadzana mukaroi pashow yanga chiita tadzagwirana sapeta sangana mukomana akati kune mainstruments kundati kana ndandida nawo futi ndibva tabatana paya takatikiti katichiite marehearsals takuita marehearsals paya tochiita sei zvanjekakaurati totsvaga zita ndibva tatsvaga zita katizviti Kariba Superstars takuprangisa mareko dziri paya yanga yagore ripi kana muchitondera in 1985 muna September saka takuita marehearsals eri payapa takutoridza pahotera payapa muridzi tinyatsonakidzwa nesu zvakanyanya taiti nekuti tanga tisina usimbe nekuita mapractice nekuti mapractice ndaanoita kuti zvinhu zviite saka tanga tine nguva yakanaka nemapractice zvakanyanya saka pakazoita kuti vamwe vakomana vakanga vari veRenthanda vakamboshanda naNumbers mapfuwa mhandu yavo vakatanga kudzoka futi vakuya vazobatana navo vaziva kuti pane mainstruments vakuya vachavaita jam session kusvika Renthanda yese yakwana sebhendi rakanga raparara vese rabatana futi isuwo tiri pamukati wavo futi ipopo saka vakomana akati amai zvatingaita apa ndikuti imi muri maamacha muchanguwe
takutongokuita imongoita B yedu asi ndime kamasvizikari pasupasasi isita kushandisa rentanda saka zvichida kuti kana tichita manhikinichiridzira vanhu manherai imi ndimo inotanga session isusu tozopedzisira saka zvakanaka saka ini ndakandamira ndakati inini parhythm hoza pabase Zome pamadrums kwese ainzi Aaron Mapfuamando mune wayo Richard Mapfuamando akagutsa lead guitar tichimba takati inini na Zome na Aaron takada kuti 4 ndisata kuzvitizwe kare basi pasounds ndifana takakutoridza tese Vivius asawe Vivius tamsiya kunoko ari kunyama kunoko ndibasara saka tikuridza payapa nenguva yataita ima practice saka zvakaita kuti muridzi wenzvimbo atifarire zvakanyanya plus ti vanhu vaiva vaizvibata taka tisingaiti zvezvo kuna vanhu vadoro tasinganodoro tese saka iyi crew yenhiki rentanda yese vaiva zvidhakwa chaizvo zvokuti vainwa zvakasimba zvokuti vanongoti tichivhura vanenge vari ukabhawe kakako vakutorwa masese pakanovharwa manheru paya kuma10 isusu tingatatanga kuma7 kuma10 kachivharwa kuma10 iwo pavanova mai vachida kuovateka vachiridza aiwa tichasimudzira nawo mukoma ka jambo microdika chimbunzwa nawo nekuti nguva dzisozva pana 10 o'clock. Now dzichiverengwa naFarai Maharomanim. Mutsigiri mukuru wezviratidzwa zvevarimi zveHarare Agricultural Show, mutungamiri wenyika Comrade Emerson Mnangagwa nhasi vashanyira nzvimbo dzanga dzichiratidzirwa zvigadzirwa nemabasa akatsaukana kuzviratidzwa zvegore rino zveHarare Agricultural Show. Panzvimbo yedura renyika reGreen Marketing Board GMB, Comrade Mnangagwa vaziviswa kuti GMB ine nyanzvi yezveruzivo rwesainzi iri kuongorora kuputika kwakaitika kuLions Den. Panzvimbo yekambani yeDairy Board vaziviswa kuti kambani iyi iri kutenga mukaka kubva kunze kuti ikwanise kuwanisa nyika amarita mamiliyoni 120 anodiwa pagore mukaka. Zvakadaro mutungamiri wenyika Comrade Emerson Mnangagwa vatumira mashoko enyaradzo kumhuri kwaMugabe neyekwamarufu zvichitevera kushaya kwakaita ambuya marufu nezuro vanhu vamai vevaimbove mudzimai wemutungamiri wenyika Mai Grace Mugabe uye ambuya vevaimbove mutungamiri wenyika Comrade Robert Mugabe. Comrade Mnangagwa vatumira mashoko enyaradzo vakamirira bato reZANU-PF, hurumende, mhuri yavo uye ivo pachavo vakati mhuri mbiri idzi dzinofanira kunyaradzwa nerutsigiro rwadziri kuwana kubva kuzvikamu zvakatsaukana munyika panguva yakaoma kudai. Vati rufu rwaambuya marufu rwauya panguva ino kuine urwere kwaMugabe ukwamai Mugabe vari kuSingapore kwavari kurapwa. Vakurudza nyika kuti itsigire mhuri yekwamarufu nekwaMugabe panguva ino yekurasikirwa kwakadari. Mutungamiri wenyika Comrade Emerson Mnangagwa vatumira mashoko enyaradzo kumhuri dzevakafira mutsaona yemumugwagwa yakaitika pedyo neKadoma neZuro. Comrade Mnangagwa vanoti kufa kwevanhu ava kwaburitsa pachena kurasikirwa neupenyu kuri kuitika kuvanhu nekuda kwekusafamba zvakanaka kwevatyairi mumigwagwa zvinoratidza kusatevedzwa kwemitemo yemumigwagwa zvizere. Vakurudzira kuti patorwe matanho akasimba ekuona kuti vatyairi vatevedza mitemo yemumigwagwa zvizere kuitira kupedza dambudziko iri. Vakakurudzira vemabhazi kuti varemekedze upenyu hwevanhu kuburikidza nekuona kuti motokari dzavo dzakakodzera kufamba mumigwagwa uye vakati vatyairi vatevedze mitemo yemumigwagwa. Comrade Mnangagwa vatumira mashoko aya vakamirira bato reZANU-PF, hurumende uye naivo pachavo vakashuvira vakakuvara mutsaona iyi kuti vapore nekukasika. Vati panguva ino chakakonzera tsaona iyi chichiri kuongororwa, hurumende ichabatsira mhuri dzevakafira mutsaona iyi sezvinosungirwa nezvisungo zvine chekuita nenjodzi. Vakurudzira mapurisa kuti arange vose vari kutora mitemo yemumigwagwa vachiisa upenyu hweveruzhinji panjodzi.
board pamwe nevakuru venhepfenyuro yezimbabwe broadcasting corporation ZBC vafadzwa zvikuru nezvanga zvichiitika kunzvimbo dzekuratidzira mabasa eZBC kuHarare Agricultural Show, uko vanhu vauya neuwandu hwavo kuzoona vashamarari vewairosi neTV vachiita basa ravo. Vakawanda vevataura nevatapeni veZBC vanoti vanzwisisa kuti nhau nemitambo yemadhirama zvepaTV zvinobikwa sei vachiona vashandi veZBC vachiita basa ravo vakatarisa. Nengo dzeboard reZBC nevakuru vekambani vachanyira nzvimbo dzanga dzichishandira ZBC vachitungamirirwa nemutevedzeri wasachigaro weboard reZBC Dr. Cleopatra Mutisi, avo vati kuwanda kwevanhu vanga vari panzvimbo dzanga dzichiratidzira ZBC mabasa ayo kunoratidza kuti vashandi nevakuru veZBC vari kugona basa rekudzidzisa pamwe chete nekufadza veruzhinji. Mukuru weZBC vaPatrick Mavhura vanoti zvakabuda muongororo yeZAMS zvinoratidza kuti ZBC iri pamusoro kuchikamu chewairosi neTV, izvo zvauya nekuda kwebasa guru riri kuitwa neZBC. Draw yemitambo yekutanga yemukombe wechibuku Super Cup yaitwa nhasi muHarare, uye mitambo yacho yakamira sekudai izvi. FC Platinum ichatamba nechikwata chabuda pakati peChapungu neMutare City. Mutambo uchatambwa musi wa8 mwedzi unouya, uchiti Ngezi Platinum inenge neRentals, Capes United vs ZPC Kariba, Triangle vs Chabani Mine, Highlanders neYada City, Harare City neBulawayo City, Black Rhinos neNecruit, Dynamos neBulawayo Chiefs. Mitambo iyi ichatanga musi wa22 na23 mwedzi unouya. Uku ndiko kupera kwenhau dzeno. Kuno kumwambesera kukhala nyumba mpepi ya National FM kutele kutaitsa uno zafika pana 5 minutes past 10. Indaba zifunda nguzanele Chengeta. Umsekelo omkhulu wombukiso weHarare Agricultural Show umongameli welizwe uComrade Emmerson Mnangagwa namhlanje uye wayabuka izitanda ezitshiyene emkhosini walonyaka weHarare Agricultural Show. Lapha ubuyise khona isiphala sesizwe seGrain Marketing Board GMB. Umongameli Mnangagwa uzwe ukuthi lenkampani yadinga ingcishi zokuthi sixwayisise ngokudubuka okwenzakala eLionsden. Lapha kubuyise khona inkampani yeDairy Board. Umongameli wazise ukuthi lenkampani isithenga uchago kwamanye amazwe ukuze yenelise ukuthola uchago oludingwa nguzulu olusinda okwe 120 million liters ngelanga. Umongameli welizwe uComrade Emmerson Mnangagwa usethumele amazwe entuduzo kumuli yakoMgabeli yakoMarufu kulandela imfakako kuMarufu ngunina kwakwaba ngumkamongameli unkosikazi Grace Mgabe, njalo enguninazala kwakwaba ngumongameli uComrade Robert Mgabe. Empekono wakhe umongameli Mnangagwa ukhulume emele ibandla leZANU-PF uhulumende njalo ezimele nalemuli yakhe. Uthe imuli zombili lezi kumele zithole ukududuzeka ngosekelo eziqhubeka zilithola kuzulu. Uqhubeke sithi imfakako kuMarufu isengalesi sikhathi imuli yakoMgabe ngezwa kuhle njengoba unkosikazi Mgabe eseSingapore lapho ayelashwa khona. Umongameli Mnangagwa ukhuthaze uzulu elizweni ukuthi aqhubeke esekela imuli yakoMarufu leyakoMgabe ngalesi sikhathi sobunzima. Umongameli welizwe uComrade Emmerson Mnangagwa usethumele amazwe entuduzo kumuli ezilahlekelwe engozini yemoto eyenzakale eduze laseKadoma izolo. Empekono wakhe umongameli Mnangagwa uthe imfa zabantu abali-13 lezi ziveza ububi bengozi zemgwaqo ezibulalisa abantu abamsulwa. Uqhubeke esithi lezi zimfa ziveza ukungaziphathi kuhle kwabantu emgwaqweni, esithi kuqakathekile ukuthi kubekwe imithetho eqinileyo ezalwisana lalokho. Ukhuthaze abatshayeli bonke ukuthi bahloniphe impilo, bananzelele ukuthi imoto zabo zilungele ukuhamba emgwaqweni na ngaphambilini kokungena kuhambo kanye lokulandela imilayo yonke yemgwaqo. Umongameli Mnangagwa uthumelele umbiko emele ibandla leZANU-PF uhulumende njalo ezimelelayo. Ubuye njalo wafisela labo abalimalele kulengozi ukusila ngokuphangisa. Umongameli uthe ngalesi sikhathi imbangela yalengozi isachwayisiswa, uhulumende ukhandlelwe ukuphathisa imuli ezilahlekileyo khambana nalemthetho esizwe. Ubuye njalo wakhuthaza amapholisa ukuthi ajezise bonke abantu abaphila imithetho yemgwaqo ngoba befaka impilo kazulu engozini. I-board kanye lobukhokheli benkampani yeZimbabwe Broadcasting Corporation ZBC sebencume ukwanda kwabantu abethekelele izitanda zalenkampani embukisweni walonyaka weHarare Agricultural Show. Iningi labantu abakhulumele ntatheli izindaba zeZBC News bathe
esebelwe ukuzwisisa ukuthi inhlelo kanye lezindaba zalenkampani kuphuma njani ngemva kokubukela iziphathamandla zalenkampani zisebenza umsebenzi wazo. Lezi ziphathamandla zethekelele isitanda salenkampani zikhokhelwa ngumsekeli kamgcinisihlalo weboard uDr Cleopatra Mthisi othe ukwanda kwabantu kuveza ukusebenza kwalenkampani nzima kunhlelo zokwethulela uzulu enhlelo kanye lezindaba. Umqondisi walenkampani uMnumzana Patrick Mavura uelekelele imbiko kaDr Mthisi esithi inhlolisiso yenhlanganiso yeZAMS ethi inkampani yeZBC ehamba phezulu elizweni ngeqiniso. Iboard leziphathamandla zalenkampani zethekelele izitanda zonke zalenkampani ezigoqela uhlangothi lwezemkhankaso oluthengisa amacence, ama-TV, lama-radio, ama-wireless wonke agoqela ezintsha eze-Central Radio, Khulumani FM kanye lowe Classic 263. Kudraw yemidlalo ehlandla lokuqala elemidlalo yeChibuku Super Cup eqhutshwa edolobheni leHarare namhla, iFC Platinum yadlala leqembu eliyanqoba phakathi kweChapungu leMtare City mhla ka-8 wenyanga ezayo. Kweminye njalo imidlalo yehlandla lokuqala, iNkezi Platinum idlala leHerentals, iCape United leZPC Kariba, iTriangle leShabani Mine, iHighlanders leYata, iHarare City leBulawayo City, iBlack Rhinos leNikrut, kuthi iDynamos idlale leBulawayo Chiefs. Le midlalo yaqhutshwa mhla ka-22 lamhla ka-23 wenyanga ezayo. Siziphetha lapha ke lezi ndaba. Rekatoro mukanonoka kutenda iwoka vatipa nhau dzinova ndo nhau dzekupedzisira pano paNational FM pazoro nasika tichazenge tine dzimwe nhau mangwanani nengwa dza 6 o'clock apo patichazenge tichinzwa kuti ndezvipiko zvavatwa zvichigudugudzwa, zvavatwa zvichibatwa usiku hwese hwanhasi. Ndatenda yanguka rekega tisimudzire nenerondo yamukoma David Ziome. Rosemary Show.
chikwata chezimbabwe chichakinzika vaina David Zome wakamuda wega rekeka tisimudzire hedu isisuka tanzwa pekuti ana David Zome vaini chikwata chavo che The Rain Thunder nana Micron Jambo hanzi wakuru chikwata chenyamisanze vanga vakutorwadziwa kudhinikana nevafana vachivati saka vafana imi muda kutorera basa muda kutika mukuru wepanapa muridzi webhawa panapa ka akutoteerera imimi kudarika pateti chiridza isiso vanenge vasipa anzi nhau yange iri pekuti senior group iri ka kwanzi vaita zvekudhakwa zvedoro nokudaro mukuru webhawa iri anga akutobhoyekana navo akutofarira vafana ava regai tipfuurire mberi tinzwe papa patasira tichinzwa kamukoma Micron vachirondedzera kuti zvakazofamba sei panzvimbo yavairidza iyoyo zvakazobuda here kana kuti mberi kwacho kwakazoita manyongori makunokariba saka maunzi musaunzi ndepakasita mukurumbira vakasimuka chaizwa kuti vakomane pamvu bigi mambizo saka ndezvayapamanya wekuti kana practice vangasaita ndautakarikodakudai zara isitovatata isizotiri mamacha tingodi tichipractice saka zvakaita kuti titange kuvengana vanhu vakuti mboshaudhana ndirikuyeuka mumusi vakatozobva nekuti ikokokoko line up yacho yakanga yakati Renthanda changa ina big mambizo ndakanga iri pabase kuRenthanda parhythm panga rhythm yanga inani yakanga ina numbers mapfuamando lead yakanga ina mwanzi Creighton ndairidza lead madrums pakanga paina mwanzi David Sande ndairidza madrums ndevamwe mwaingopfeka masikazini mazita avo ndianga iri chacho Renthanda yachiwe saka vakuru vakadaro musi tanetsana paya pamanheru tiri kumbopractice hausi musi wekuridza musi watingati off day redu remusi wemanderere tikuporesa paya pimakada zvekuya tatoona zvotavazvibhakira paya paya woza uya una vakutorwa paya pa David Zome naDavid Sande kikirikikirikikiriki kwamana makuita sei kuti takuti badai nekuti iye manje David Sande aichanga kane chirwere cheasima sakaiti kana zvake zvaizvazati yazvinodambo kumwira mapirisi ekuti noite shumba yenyu manje apana ngaziva mapirisi ake easima akangoano akaibharira zvongaita tachizoshuwa yotakautaura yobvongweyo ene simba racho asina futi saka zvaibva zvazomurovesa saka kusvika management yazvinzwa kuti takunetsana tanga tine aitungamira mainstruments ainzi John Makuni aitungamira nezveentertainment pahotel ipapo ndibva tandaona isanya iri kwaari John Makuni akati izvi zvakuitika izvizvi hatina kutarisa izvozvo ini ndakati Mr. Makuni inini ndishuwa ndakanga ndadanwa ina numbers wina akanga ndana mapfuamando saka tisingambozoti kune zvichaitika zvakadai saka izvinozvi zvazvokumukirana hapaisina chakanaka saka ndanafunga hangu ndidzoke plus ndiri vamwe mwana kasikasiya mashure John Makuni akati akweti izvo zvazviite imi mama kuti zvakanaka tichatoti tidaidzire meeting titaure zvataura paya waiwa vanhu mufana kubatana mufana kuridza pamwe chete zvakanaka hapana munhu anofana kudzinga mumwe munhu mubendi takuridza paya takadaro ndipo pazoita kuti ndokuzouya kwakazita mukoma wangu Michel aitobva uno kuHarare nekuti mazuva che akanga ane bendi rainzi shika akabva sei kuchikondakita achienda kunotanga magitare Michel achibva kuchikondakita akananga kusungura boys ndekwaakaenda kusungura kune mhaka yekuti munhu aiwirirana naJohn Chibadura saka asvika ikoko semunhu aichinjira akachenjerawo vaipota chibhomu imisodzi dzechirungu zvezvo kuti mazuva chayanga ari ekuti kana muchiita kana mashozi makaita nziyo dzenyu mosvika pamweito reggae session zvokuti makaridza musina reggae session maitenza mugone saka taitotora nziyo dzemo makopirensi ana Don Carlos ana adari vakaona mukurumbira nguva iyo saka iye ndaizoimbiswa
regai tinzwa pakuti Michel Jambo ache zvakasangana sei nana David Zome. Right, tobonzwa panapa kuti Michel Jambo nana David Zome zvakasangana sei, zvikakurukurirana sei, zvikafambisana sei, zvikashandidzana sei. Micron ndakada nomutora kuKaripa akanga ina David Zome. Ndaenda kuKaripa kuya akanga vane chikwata chawo ikoko na David Zome. Mfunga ndivanga ari BA yenyaminyam sounds vainana unina wangu Richard Mavua Mandu Aaron Mavua Mandu ndivanga vaina ikoko. Saka ini semunhu akanga achiziva kuti music yangu mutsigiri wangu anoizo kuudza music yangu ndi Micron. Ndakabva ndaita plan kuti kandidi ndinoKaripa. Kwemaiti mutsigiri wenyu sei makambenge mashanda na Micron ere papi? Aiwa na Micron takabva kare kaisu tichiri kumba maida mabhanjo tainzi Lapula Boys ranga rizita rero ndopandakazoenda machikupi kuKaripa kunoti rekai ndotora chimwina wangu ndokuenda kuKaripa kuya kuenda pandasvika pandaona David Zome ndakauya kutora Micron nekuti pane zvinongwa zvekumusha zvafanira kunge tichiita semhuri. Ndondaiziva David Zome anoramba kuti ndakamuti toda kuti tiende kuita magitari airamba. Saka ndakabva ndangopinda nepfungwa yekuti pane zvinoda kuitika zvekumusha. Saka Zome akasakanyumwa akati mchindaiwo handisi kupiwa zvakanaka ndakadai zvishuwa nyaya ndekuti tinonomukadza zvokumusha kana tapedza zvokumusha anodzoka ake basa kwenyu kuno. Paangovhuma ake paangovhuma ndakati waira asamuchinda tora Micron wangu yanoti Harare svika taane shikashika yasimba futi. Saka ndaitika takuridza zvezvi uyu kumbukai uyu aitidza rhythm yawo yomunina waBata Central aiti dai kukuridza na Micron. Taitika Micron neni tapinda takuringirira takuridza zvinobva zvasiyana. Saka uyu akatanga kuita shanjedzo kuti uyu akutonditorera basa kauyu. Saka pakatanga kuita kusawirirana. Saka zvadaro takasvika pakugumburana futi vakomana vaive shikashika vaya nenyaya yekuti vanga vasingade Micron kuda kuti aigona kuridza kuti ari kupfuura uyu Central uyu. Takaunganidza inini Micron na Vivius Musiwa sekuru ndobva tatanga kuita sei maita 3 takatata 3. Saka tiri panguva iyoyo ndio nguva yatakazosangana nani naZome futi. Zome iyoyo akabva atichi angabva sei kuZome kuKaripa kuya vakazenge vabva kuKaripa kamanzi Zome iyoyo aenda kupi aenda kwaMutare. Saka aenda kwaMutare kuya akanga aine Wisdom Band vaende contract paCity Center Hotel. Wanga siyana nenyaminyami sasa wanga wasiyana uko aenda kunojoina Wisdom Band nekuti Zome munhu aikwanisa ake kuronga. Zome akafa achironga ngomana yoyo aironga zvakanaka strike. Handida kumboita hangu dambudziko naDavid Zome nekuti munhu aigona kunonga zvinhu zvake zvakanaka. Saka akaenda kuWisdom Band yanga kuWisdom Band kwaMutare. Saka chichakaitika kuWisdom Band kuWisdom Band kuye kwangu nezvikwata zviviri kwaiti kuWisdom Band vachinya neRun Family. Saka isusu kunoku hatina kugara pasi kuno kwatakasara kunoku ndipo takatakurana naZome. Zome ndiye akatitora futi Zome mumwe chete iyeyo. Abva kupi Zome anga kumagunje mfunga anga mbodi gare nguva abva kupi abva kuvhuma Jazz Band. Zimbabwe Chichakinze yakatangwa sei? Zimbabwe Chichakinze yakatangwa naZome achibva kuvhumba Jazz Band. Gore ripi? Yakatanga muno muHarare. Kuti izonzi Zimbabwe Chichakinze
chachacha inzvimbo iri kushurugwi saka iyo Zimbabwe Chacha Kings azvine chachacha yekushurugwi izvo chachacha zita ravakatora kuti Zimbabwe Chacha Kings vakatora kubva kumusambo wechachacha wairizwa kare kare uko saka ndobva kwati isusu tonzi Zimbabwe Chacha Kings kwete kuti vanazoma vakanga vari kuchachacha kushurugwi kwete hazvina kana ukama izvozvozvo chachacha inzvimbo iriko kwairi ikoko chachacha music yanga iri chachacha band rakanga iri band rakanga rine zita remumhanzi waitwa kare kare wainzi chachacha kwete zvokuti zvingava zvokuti vaigara kuchachacha Kings kuchachacha ndingirini place chachacha uya ndokwakabva zita ruzi Zimbabwe Chacha Kings zvanga zviri related kuchachacha yekushurugwi saka vanazoba vanamubvera vamurugara futi ikoko saka imi paformation pacho papo yeZimbabwe Chacha Kings yanga inani yanga ina David Zwome airidza madrums kozouya Boma Kasina Hama aiziviwa nezita kuti Hoza airidza bass kozouya Peter Mwachande airidza lead guitar kozouya ndivo vanga vakadaro ivavo rhythm patakazouya isusu manje rhythm yanga yabatwa namicron aiwa iyo payanga iri pachayo yakazvimirira payanga iri pachayo zvayo handizivi kuti airidza rhythm ndiani inini ipapo because ipenda takazvipinda isu tabva kumashure aishaura ndiani papo ndizome yanga yatsikisa kana yanga yasati vanga vambotsikisa nzvimbo dzavo dzakafanana nadhikondo nadhikondo pavanga vaina lena dembo ukoko neoutsiders uko ndingobatisa pamusoro izvozvo but ndichiri kuziva kuti pane zvinhu zvakaita saizvokuti David Zwome akamboshanda futi muchakabva nadembo kuoutsiders vakatotsikisawo dzimwe dzimbo ikoko saka ndopakazobva ikoko achizonopfumba Zimbabwe Chacha Kings before ndopakazomba kuvhumba jazz band vana stars muya pakazobva kuvhumba ndopakazomba Zimbabwe Chacha Kings pangaina Hoza July naPeter Mwachande naye David Zwome vakanga vatobva kupi kuna stars muya vari muno muHarare saka vhumba jazz band ndomakabva Zimbabwe Chacha Kings ichizofomwa naDavid Zwome saka vabva ikoko ndopa vakazosangana nesu manje isi takakwana takatiri watatu ndobva tatorana vatata Zimbabwe Chacha Kings makapinda sei imimi isi takatopinda nekutorwa naZwome ndiyakakutorai kumusha kuti akomana makangogara kuno uyai tite basa pamaunzwa kuHarare kuno manzwa apa kunzi Zimbabwe Chacha Kings ainei nekuti yakafomerwa kushurugwi asi kuti musambo wechachacha wekare uye ndo pazvakatangira ipapo wakomana ive the original member ka Michel Jambo vari kudonongodza apa rekaiti nzwe mwana wacho Diki hanzi Diki anga ari mudiki asi nekuburidza kwenhoroondo yaaiziva kana yavaitaura vari mumbasa yemhuri kana zvainzonzitaura namababa wake Zimbabwe Chacha Kings yakaumbwa sei pakanofoma band rainzi Zimbabwe Chacha Kings vaina Michel Jambo naPeter Mwachande naMicron Jambo ariwo mamwe maband members akanga aripo namwe ainzi Boma Kasina Hama vari kupi panguva inenge inoi Boma Kasina Hama andati panguva yacho vanga vari kupi vanga vari kunonzi tiri kushurugwi kune nzvimbo inonzi Chachacha pane bhawa rinonzi pachachacha saka vakanga vawana kacontract ipapo kekuridza ivo panguva yekugadzira kabhendi aka vanga vasina zita chaichairo asi semhaka yekuti vakanga vapiwa kacontract kushurugwi pabhawa rinonzi pachachacha vakabva vangotoona kuti zviite mupanji ngatingotorai zita iroro torishandisa pakushandisa zvinoita kana kuti avenzi mbira dzenharira zita ravo rinobva pakuti nharira igomo riri kunzvimbo kwavo saka ivo vakabva vangotora zita pacho pavakadi kainzi chikabhawa kabhawa inonzi Chachacha beer hall ririko kushurugwi riri kushurugwi asi nzvimbo yacho inonzi pachachacha saka ndoko vakabva vafomera band rainzi Zimbabwe Chacha Kings vari pamwe chete naMichel Jambo vaitobva kumusha kumwe chete kuHurungwe kureva kuti vakomana ava kuti vazouya uku kabhendi kavo aka
kakatobva kuurungu vachazowana contract pakutotanga kabhendi kavanga vainako saka ndakuta sekuti ndikanganwa vaine kabhendi kaidza nziyo dzechirungurungu idzi dzaidza nziyo dzechirungurungu but hazvina kunyatsoita panchi saka ivo manje vakabva vangona apita tidzokere zvedu mumusic yedu yechi yemuno muzimbabwe ndokubva vaenda kudzidza pakabhendi pakabhawa ikako varidza pakabhawa ikako vakaratidza kufarirwa nokuti panguva iyo music vanhu vakawanda vakabva music urombe saka vanhu vashoma vanenge varipo panguva iyo vakakwanisa kuita zvinhu zvavo zvifambe vaitofadza vanhu vakatanga kufara kwazvo vakafara kusvika parekodwa album inonzi vimbiso iyi pakurekodwa kwayo yakarekodwa mumwe nemumwe achiparticipata pamasongs ari pana vimbiso paipai mumwe nemumwe akaparticipata pamasongs iwayo sokuti masongs aya haana muridzi anonzi uyu ndiye muridzi wemasongs iwayo asi mumwe nemumwe akaparticipata mumwe airidza madrums mumwe achikomboza micho jambo panguva ipapo hapana magitars akaridza chaka angokwanisa kungoisa mavocals ndo akaisa pana vimbiso baba vakanyora kasongo kanonzi mari vakanyora kasongo kanonzi mudiwa lusi napeter mwachandi akazoimba masongs iwayo but baba ndo akamanyora mukatera voice rakaimba pana vimbiso nevoice rakaimba pana mudiwa lusi munotonzwa kuti pane musiyano mamunza weka ndiye mwana dangwe raDavid Ziome ndonzi Dick Ziome ari kutsanangura one mazwiro anoita hanzi rakatangira kushurugwe Michel Jambo original member ari kuti hakuna zvakadaro ameno isisu chedu Michel Jambo ndakambata muno mudhorobha reHarare Dick Ziome ndakambata kuChegutu ndikakurukura naye amai wake pagwero apo ndikataura nawo kozoti Micron Jambo ndakamuendera pachiedza township pake apo kukaro ikoko ndikakurukura nawo zvese zvitinenge tichizviunganidza tichizvibatanidza tichida kuti mumwe nemumwe anyatsokutsanangura nemuno imi vateereri ndimi muchazoita basa rekuza kunyingona kuti uyu ndiye ari kutaura chaizvo uyu ndiye ari kutaura chaizvo regai tinzwe panapa kubva kuna mukoma Micron Jambo vambotiudzawo chidimbu chavo agore ripira ndiye iyoyo ndikini 85 asi tapotopera iyoyo ndipaitika izvozvo kusvika David Zoma azvinzwa ndikakuti kutanga kwanikini apo akanga ati wanikini achitotanga kuti ndikuyo kuti first record takaita uri musi wa 6 February 86 saka anga ati was 86 kutanga kwake David Zoma azvinzwa ndakadzoka ngwadikita ona kusense pfacha David wasvika David anga ambosara neRain Thunder kuye vasara kuya vanzonzi vakadzoka kwasara kuya akazotsviridza futi nyaya yekuvengana iye kusvika nevadhira vanhu vabva ese nemuninga kana hoza ebva vananga kumusha kokapfunde saka ari koko ndopaakaziva information kuti akomana iye vakadzoka vari koko nevakamuudza kuti vakadzoka takaona mukaroi variko ine kubva kwira bhazi kubva kokapfunde takaona kusenseni wasvika Zome pamba atadzokako aitazo tsanomaginda ndakati ndenya chaita ndakataza ndati muchitari kunyepa kuda kwamuri kuenda ndati asiko hapana zvakanofamba saka pakudzoka zvati amai ngatichironge tadzoka futi toti tironge Zimbabwe Kings chakadai kuti vari muvhumba imomo vakaita zvezvekuti vari mukati mevhumba jazz vakatorera varipo 4 iye David Zome naHoza naPeter Mwachande neumwe wacho ainzi Adolf Iwo ndobva vanzvenga ndobva vaenda kuGramman ndokubva vatsvaga The Town ndobva vaita 7 singles yavo yainzi ndiwo nomuziva varekodha asi vari underband rimwe ravari kushanda vari saka pakatiparadzana pakasoziya dhira kudhara kuti tine rekodha takafusha uko iripo kuti kandakuda kutanga tichatumifudzi pasairo saka ndepakazoti saka tine bhendi rekodhi ibe tikaita so staff yacho hazi exactly zvokuti saka namwanzi Peter Mwachande vatikasiya kutakamutorere munoita zvinhu zvakanaka toshandisa zita iroro kuti Zimbabwe Kings saka zita rekuti Zimbabwe Kings ranga ragara riripo here ranga ragara rataurwa kare kuti ranga sati Zimbabwe Kings yakazotaurwa manje yakagara yataurwa ndichiri kukaribhasi ndatakurwa Michel tiri kuzviti Karibhasi Super Sounds akanga amboziva kuti nerekodhi rekariseta rekodhi yakadairaira izvo zvokuti tikaita mukana lafika kuti tikagona kubatana tidi
tinogona kuzoshandisa zita iroro. Kuna kuti David Zome ndiye akava nezita. Akava nezita iroro. Akanga atoita Seven Singwa yake enzi ndionomuziva nezita iroro. Iyo yatinei naye hatinayo chatakabata pairi. Saka tazobatana. Iye David Zome waimboridza here? David Zome airidza madrums. Nekuimba. Zvikuru sei voice yake rakanaka pamabacking vocals. Ndezvaaikwanisa kuita. Zvokuti pakushaura zvake vaiona kuti kuvavarira but ranga risiri right pakushaura asi pamabacking vocals raisuta raita. Mabatana naye pai David? Tabatana na David Zome. Takati manje isusu ndio dzese kuronga ndaitaura Vivius Misiwa anedza lead sanda right kuti tobatana takadaro. Uyu Peter umachanda achiri kuvhumba uko. Saka tiri kuno kuti toda hoza aenda pabase zvangu akari. Mitsana Mike Moiro achiri read the menu lead yero na sekuru V. Pamendera madrums Mitchell edzodi dzofoka tichibeka zvinoita hata zvakanaka. Tatoita ngapa practice back to practice apa. Apo dai practice magitara yekuti akugadzira yekuti panzongwa pamwe takati ne one utakaridza womboteera sound yomwe wozomboteera wombotiti penini zvakazvise matsurundu chazvaita ipapo zvekuti kuda kuedza kuti mubatanidze zvinhu uchiti kana ari bata mumwe ane mukakuda kumboedza achiedza kuita nemuromo sound yanga achimboita kuti akugaidhiye ugone kupinda wani chiita takadaro kusvika David Zome semunhu aizikamwa zvekare zvakanyanyana na Botoro Nyamondera. Kwabva aendako kuti anoti adainana pane chiroka mutarawe yainzani aitwa AK Mapfumo right ndakanga ari maproducer vakuru ikoko saka akawira nayo zvikakanza direct topai David vadapuwa tichienda ikokoko inini handina kubvira ndaita zvezvokuti ndinodaita audition kana kuti indisadamboziva kuti mustudio macho ndanga akagara sei ndisikuita zvekufungidza musoro mangu fazviratedze musi werecording wakwana ngatichiendei vakanga vachiziva nemarecording ndi Mitchell anga apinda murecording neshikashika Zome akagara achiita zvemarecordings ini yanga iri first time yanga nasekuru V svikasvike uko ngosvika kugirama kuke Southampton kuya kupinda payapa ndemadzirotsikiswa munomu gara yapa samaheadphones munzeve bata gitare ridza zviri kuzvinzwa here ndiri kuzvinzwa uyo wamadrums ari kupindamo right izwe boite intro tarwa payapa karibo takutokatora right wa katomedzwa payapa zvanzi number 2 yacho tarwa chatoita payapa takutobuda payapa matopedza kumana kakari kasingle kapa single kainzi kare kare tsira dzekuwana dzange dzakanaka vana baba we mazuva ano dzave kusandukawo ndiko kufamba kwenguva vana mai we vakomana nevasikana vemazuva ano vave kudanana nenzira dzakasiyana vave kudanana mumabhazi muzvitima kana nemuzvikoro saka kaenda kachidaro kuseri kwacho kwaiti kainzi Magi akanga ari musikana wamukoma Micheo wakanga adana naye saka vakazongorasiswa nemusikana waine vakufunga zvinyaya munyorera rekodi ukupi akanga ari kuharare kwainzi Magi musikana iwe saka rekodi yakanyorwa na Micheo Magi iyoyo yakanyorerwa Magi iyoyo yekutanga yainzi kare yakanyorwa mukoma Micheo but ndinairuka instrument ndinaita zvese namainstrument saka iyoyoyo Magi yainzi iwe Magi mudiwa chokwadi ndaizokuda kuti tivakaimba yedu mune ramangwana kafunga rudzika kapinda mauri kekuti tirambane tisati tachata ndakanga tatogadzirira kutumira pfuma yemombe pamwe nemari musi mumwe chete kora seziti Magi wakandinyadzisa Magi wakandigumbura endi wakandishoresa Mwari ave newe ndikakarekesa chekako rekai mbokwapanzira kacho ka 7 single kanonziko kare Nicole Jambo Kare,
Vave kudanana mumabhazi, muzvitima kana nemuzvitoro. Vave kudanana mumabhazi, muzvitima kana nemuzvitoro. Watanga ongorora tsika dzake kune zvemazuva ano, ini zvandishamisa. Watanga ongorora tsika dzake kune zvemazuva ano, ini zvandishamisa. Isu vemazuva ano tave kungoitawo nzira pamuviriwo, chimoya rovedapi. Isu vemazuva ano tave kungoitawo nzira pamuviriwo, chimoya rovedapi. Oh, shame. Zvakaomatira. Mazitatekuru yedu chakwani matirekera, mazitatekuru yedu chakwani matirekera. Tsika dzedu tazitora seiko, tsika dzedu tazitora seiko. Mazitatekuru yedu chakwani matirekera, mazitatekuru yedu chakwani matirekera. Tsika dzedu tazitora seiko, tsika dzedu tazitora seiko. Makanzwa sei kwawo? Ndo kanonziko kare kare. 1985 production. Wanga uri kupi? Wanga uri zera ripiko? Chief Gwenyas. Chakwani mazona atichaziva tsika makumana. Wanga uri zera ripi? Wanga uri totokumbira kune madziko kuti tsika dzedu dzidzokere pachinyakare. Mkoma boas mamuri kupi apa? Na once more ziso pese pese nyasha muwana. Bazi. Manga muri kupi gore iri? Kana kuchikoro chaiko nemuklasi chaiko chaiko chokwadi. Kuita wero. Uonesa ichi mwana ambo uri kupi 1985. Uchiite. Edi famuruira. Wanga uripo era. Shepherd Jonas. Alan Kagurabaza. Matamba nazo ne wanga uri kupiko. Ko Clive Piri. Achimwene Shorai Juliet. Wanga uri kupi. Ndese nanangoni Samora paka. Mamsati mane upepe wendebvu. Mamuripi makore aya. Ngoma davika. Rekezo dika tisimudzire tinzwe mkoma mikronika vachiti paka vachipfurira mberi vachiti paka nhoroondo iyo yeka yatakabata nhasunoka yaiyeka David Ziome. Munyatsa kunzwikisa kuti Ziome akafamba sei Zimbabwe Chacha Kings yakabva kupi. Ndofunga maakuziva iko kuti Zimbabwe Chacha Kings yakabva kupi nekuti vazhinji vanga vane mibvunzo yese. Tinenge tichingonyara tichingodaiwa musatinoita nhoroondo ndova muchazonzwira mega. Akanga 89 manjuru. Pakazomaya mkwamisha kunadaidza David Ziome kumusha. Ndokumanya kuHarare ndikudaidza Peter Mwachandi. Ndikuya naye. Ndikuya naye pamusha pili panyama apa. Ndikutanga kuita marehearsals edu paya paya. Practice. Kusvika tazita imwe shamwari yatakati naye wakanga aibva kunoko aidzwa Jeffrey Joko. Saka ngani mapieces akanga naye magitari ake matatu netuma pieces tema speakers ino. Yachichwe ino stereo yanga ina imba make. Kada muya ikuno kuHarare zvane madrums anga inawo. Sinzi mangu da kuti muite recording. Uku recording tatatobuka kare.
ndibva taenda kuye takutogara pamba pakachitichengeta Jeffrey Joko payadhi paaishanda mana monta gumweme takata marehearsals edu zvakanaka kusvika tapedza marehearsals edu zvakanaka samara tazoona kuti munhu aita rudo nesu saka tikamuitire iye waifarira zvimagitare sanga nerekodhi yake akanyoro yainzi nhamo dzangu yakati ngatichidi rekodhi raisume ngenda kusimura kuti pome mugadzira rekodhi yainzi nhamo dzangu tagadzira rekodhi yapera ndibva vaita imwe yainzi Jimmy iyo ndiye akaitanga futi tifaizoti mukomisha vhava tinda pakumubatsira pakunyora kuti paningiri yakanga yakutonziwa Jeffrey Joko and Michel Jambo ningini inamo dzangu ndi akanga iri Jeffrey Joko akazvimirira side to yachanga iri yainzi Alozi ndina ndakanyora saka tivata album yedu yaita zvakanaka yanga album iyi manje yataka ndipakatangira album yeZimbabwe ya Kings rainzi album rainzi Vimbiso ndo Vimbiso saka tina mwe yainzi Majaiva na song wakanga ri drama watakanga tango nongomwa Remo watatatala ari kudanesa ndichimutazana mari dzake ma drums data uyo yachafoirisa nziedza dzipi kunobuda zvakanaka mawosho ari kuburisa aya mchinda uyu apari chakanaka nyobuda uko tadande tinongotora naye musi wataenda tichiti unotsikisa ndekuita mahwekwe na Clement chigarira achibvawo kusvisha vana achitoti andasiya bhendi ranga richishanda naro Petro na Joan ndiri muno Mbare samwana ungatibatsirepo kuti tine album ada kuita drama watina national kuti zvinetse zvinoita ndikuti tapinda naye mustudio payapa nongoti one time songomba intro chete iyo album yatina kuprodusa naye Clement chigarira munhu anga ari intelligent zvakasimba unongomba intro chete zvatokwana makutorekodha dai Vimbiso iyo Jimmy ana nhamo dzangu ana South Africa ana mai wanga saka ndepakazogumirawo ipapo ndibva pambasara mangani marekodzi anga asara 2 imwe yainzi Mari neambewe yakazoridzwa nemumwe mukomana aibva kukwekoko airidza nebhendi rainzi chikobendi riya rakamboita kare kuti kaita makumbira makore achivaya ndakutokanganwa zita rayo rebhendi riya ndiwa takazotorawo iyoyo akazitibatsira futi pa2 marekodzi akanga asara ambewe naMari ndakazoridzwa madrums ipapo pana Vimbiso pepe mukataura kuti ninga yakanyodedza yakati ninga yakanyora yakati pana Vimbiso yakanyora namukoma Michel naMari namudiwa Lucy neinonzi South Africa right inewo ndokubva ndanyora ine papers dzangu dzakapinda dzadzire chewa chete amai wanga ambewe na Asakina 3 dzakadziri dzangu album iyoyi asi dzakashaura dzisina Michel dzese dzakashaura Michel ini ndaimbawo futi ipapo taimba tese ine ndichiita mabacking vocals kuti pananekini pamene ndiri kumva zimenezo ine mama ine mutu wanga ine mama uri kuzungulira ndaitoimba saizvozvo vantu kuita tirepa kuchita Michel mama mama bwerani mama mama mufike puno panganda saka dzese takaimba dzese Jimmy ndiyo akanga vakasanganisa na Jeffrey Joko asakanga itanga ndi Jeffrey Joko asi Jeffrey Joko ana yakaimba kana 1 ndisitakamuimbira zvose kumugadza instruments nokumuimbira yese kana iyo nhamo dzangu yachakada pope ndisitakamuitira zvese kuri kumutenda sekumutenda na saka Vimbiso makaigadzira muri kuno Karoi tati kuno Karoi ndipo takaita album ese tiri kuno tangozinda kuno isimbisa kwangu magitare yanga akakwana ari 3 kuti tinyatsoitani tsangu yacho yaitoridzwa airidza lead ndisekuru V vakazorwara tanangana mazuva erecording ndipo vakaita TB ndipo vakazo overtake na Peter Mwachandi ndakazorwa album yacho yese
vakafana kunge vakashiyana nasekrovhi asi yese yakazorana na Peter Mwachande sekrovhi vamuchipatara. Right, yabuda vimbiso chichakatika. Yabuda vimbiso takazo ndikangoti iri tarekodha changoti chiri kupedzesa Ambewe ndenguva dzakatevera David Zihome. Ndekuya kwaakaita anzwa kuti vakomana vanga vasitori murecording vakarekodha album ndibva titsvaka vatu vala patakanga tiri akusiyana newisdom iya wasvitika kati kanzwa kuti makatamba album tata rakaita ndibva tari naye kugrama ndokusvika kuyekwe ende akatosvika tichitopedzisa Ambewe zvokuti chinhu chakatokwidza pai ndiyakazeredza mapongo ayati kodopo ndiye akazoitawo zvekurwawo kwekupedzisira wanguona kuti tichitopedzisa recording yedu ndezvaakaita David Zihome andano pakazoti manje akumana uraiti zvaita zvakanaka pamarekodha album yavo saka zvine zvakuronga manje neka ndakuchironga kuti nditsvage ndibate contract kwaMutare kana ndabata contract yega imimi ndadaona kuti kunokusiya ikoko indombofanira kurwarwa newisdom nditsvaga drama wandosiya kuno. Regai timbonzwa kangoma kacho kainzi kakangosvikira muitwa mucheka dzafa naiye David Zihome asi papaita ambonzwa Diki achitanzi vakaita vese apa mukoma Micron ari kutsanangura kuti aiwa uyuyu akatozongoya apaya kwangosara nziyo mbiri badzi anzi ndiyakaswedza kangoma. Regai tikanzwe kangoma kacho. Isikala mwanga mwambanana wapeza tinachoka kumuzi tili wawili kunyumba kwa Mulonya iwa mpero Mulonya makanzwa kanda kuti mungonzwa badzi kangoma kakanzi ndo kakangouya kakangoiswa naiye David Zihome kidi ndofunga manyatso kunzwa kuti aiwa vakomana vanhu vanga vane zvinhu zvavo vanhu vanga vane zvipo ndamona kanda dzisa nakamsiya kuno ndozokutevera imobvana kutakura mwani mwene anombokubatsira saka zvakanaka chamwari ronga ngari uchopichopi ngwadikiti waenda kwaMutare ngwadikitiki zvapasa kare wauya watakura bendi taendoswana kwaMutare kuyekwe tatova pasi tisenda hotelo payapa takutoridzapo iye wambodzokera kuwisdom yake kwana machipisa kwairidzako kusvika watsvagawo drama ndokumbozosiyawo drama kuyekwe ngefa yaoneka vakomana yakati aenda kuti ndakudzokera kubendi rangu simbo chaikidza ndokubatira kwatakadzita naye takwaMutare pakontrate kwaMutare saka kana patakazoita shooting video yavimbiso handiri munoona kuti pakamatasa padrama ndiye David Zihome anga akagara paiti kudrama
kwakungoteedzera zvakaridzwa nomumwe akanga aridza paipa ndiClement Chigarira the late ndiye akaridza paya. Saka Zome semunhu kuti ndiye akanga arichi ndiye akanga ari muridzi wesitari kuti Sports Kings watakata patana naye tikati hatingamusiye sezvo apa wanga uri urwere wangaita tamboenda unambota marikicho ake ngatibatane ndikutanga kubatana kutanga kushanda tese. Saka kubva 89 iyeyo 90 tiripo paCity Center Hotel paya 90 muna March ndepatikazopparadzana bendi yatanga nyaya yekunetsana kwebendi apo vanhu vaipira attention vakunyatsoda kuti ndeZimbabwe chicha Kings manje iyo zvino vakunakirwa navimbiso zvekuti vanhu vese vakungoti tsvaka kwese kwese. Sangwa iyoyo yatanga shaisano michero iwe hauite zvakanaka utasa unogara usinetsana muina wako munogara muchitorana marekodzi mangwana usazotora needu. Saka iwo mberi muri matichabuda iwe plus ipapa kana muchienda kumapepa muri kuenda imimi muri tu nemunina wako ndima kuita zveunigine mainterviews ndima kuita kuti afange bendi ndima atumidza zita hazvakutaura zvawanda payapa. Mwana ngati kuita maitiro akadai ngatichiwirirana ndana Zome ndana Peter Mwachande naOsa. Saka pamwe mufana aiwe apo ainzi Jacob Marhodzi wataipota tichimbo vaingofarira akauya payapa ndomumboridze mumboridzawo. Saka mufana iwe ndipati katizosiya panguva dzatakazospirit bendi takatosisara atotora nzvimbo yangu. Saka chazoita kuti tizosiyana musi uchi ndakasimuka inini kubva kwaMutare ndakati arege ndombotadongorera muri kumba ndakauya kuno Karwe. Ndasvika kuno Karwe ndakasangana nemhuri yangu musi wangu kudzoka wakwana ndibva ndasimuka ndaiti ndakabva kuno ndasvika muHarare ndomira chitima chemanheru ndokwira chitima na 6 o'clock ndakachipinda muMutare makuseni zuva risibuda. Saka ndichisvika na 6 o'clock makuseni ndichisvika pamba ndichinoka Michel achindivhurira dho wawecha madandawe how right akuti sei kumanda kuma kuti right saka manje chamari rega nimburara urari munhu komaita sei kasi usiku saa hazvina kukwana kurara kwacho tamburara usiku wese mwakumaporidzana tikasumana kuda kurowana. Saka kumana kutosimbira kuti Micho siya vatsuda panapa ndasiya ndiori kutokonzera zvinhu kuti zvafamba mubende muno. Saka iva tichakuda munhu atora sarai panapa ndimaiki indati mai ndenyaya yacho iyoyo zvinokana makuita maitiro yavo kuti munoita pungwe muchironga zvokupoporidzana kurovana musikaronge basa. Saka fishe nyiri papapa kuti kuri kuendwa. Saka zvokutondiradza kuda kuri kuendwa. Saka ini sekusvika kwandaita ndakutokuzivisa iko zvinoti manheru ndikudzoka fune train ndakutodzoka Karwe bendi renyani charida ndinatotanga kutaura saizvozvo hanei ana Peter Pepa hanei mochati aiwa idi Michel ndari kufurira mike adaiwa ichandibhona chekuti kunze kuti muronge basa moita pungo muchipoporidzana ndeichi ichocho. Saka ndaona zvina ndisiye bendi racho ini ndiri kutodzoka paipa Michel amboya aiwa shamwari unachawo tidzoke kumba tasaona ichi vanhu vatigamuchire zvinhu zvomukurumbira kuti wasimuka wazabanda mukurumbira takati iwe mukurumbira waka chenjera kuti unozita mukurumbira wamudhaga zvamakuita naizvo zvimwani pafa panapa wakashaya mukurumbira wacho kuti wabatsirei. Saka ini ndati usarako kana kuri usara zvako kana muchizourayana ndisipo zviri kwamuri nekandaenda aona nditori serious siku manheru kuiona kuti tanga kutogadzirira kuti ndakuda kudzokera kuchitima. Michel akati kana ndichasarawo varareka tikorongedza tiretesa iwa kurongedzawo dzake hembe paya ene madzimai ake tatakona takuita pambari padhuze parailway station tokona zvinhu zvikuendesa kuchitima. Ranga agore ripiri ndiye 1990 muna March. Saka takarongedza zvinhu taendesa kuchitima indatova kuchitima kuyeko vakunoteura zvinhu zvekupedzisira ndawamirira payapa ndiri muchitima muya ndione chitima chakutopasaine kuti chauda kutosumuka vasi vadzoka nekochi chaitika tatekini mai ndivadongoriri ndivana mai papai svika papai kuti vanga vakarigirana apa vanga vakarigirana kuchichi kutika panapa zvanzi vanga vachirovana panapa Michel neboys dzidzi varovana zvekuti vatitoka namapurisa vaenda kumapurisa waenda mapurisa mudziyo taisa kuchitreni tikuti tirakuenda kuingaona ndamudza kuti hande usamborwe nevanhu kana vakataura mashoko akadi ngazozambokubata kusvika pakurovana siyana nazvo chete iwo ngatiende iwo wazoita sei kuti aite simba rekuti akandirire vanhu
tangozona vakurovana apa varigirana pasi apa saka mapurisa sakudzifata kure sivaenda zvina kana mumuzani naenda ndingasiye zvinhu chitima ndakutoenda vanaenda kuchitima ndikosvika pira muchitima chipe takutenda kirikirikirikiri takutenda ndasvika kwahodzi uko tamira pastation pahodzi chitima chaakuda kuti chisimuke ndikutarisa somupaseji echitima ndikuti michero ine mudzimai yake apo muchitima ko ndeipi tauya komazisari makaita sezvo kumana ere zvika kuyo kwatotangane neizhozho payapa autotikutsira payapa ndata mwana ndakuza kuti siyana nawo zvoda ko ndaita sei noti ndivangu vachitondikanda saka tatozotangura mapurisa kuyo saka vatozonzi mafaindi ndavasiya ikoko ine mai zvino kuzatenda mufana wangu watenda saka tatozobata tekisi takati chitima haisai una kuti chisa pahodzi chitima chachadi chadarika saka pai chatosvika tatatawa pano tatasharaiti hauna kukwara zvako handina hanje ndokuya kwatakaita tekuparara kwaita simba chakings kwekukasarawo David Zome Peter Machandi nawosa July ndifatura mufana weJacob Marodzi ndikaenda paRhythm ndikayotanga simba chakings kada kusvika waisusu tadzoka kuno tasvika kuno ndopatakatangawo kuti takurongo Maronga Brothers sezvo ramataura panharo yekutanga right Maronga mimi Maronga Brothers uyo mabhendu muzozvibhakira zvaitsvapa vakaoma kwese kune kuri kuda kuitira kuti basa rifambe zvakanaka pakasaitwa izvozvo hazvifai 11 o'clock ndoko financial family driver Rapsol Marika takaibata kanoroondoka yaiyeka David Ziome weZimbabwe Chashasha Kings baba wadiki right ngeti zvoyo divi raMisho Jambo ambotiudza wafana pakuti marekodherwo akaita vimbiso yakarekodwa sei Tazari kuti album ya vimbiso iya Zome hapo Zome ari kupi ari Wisdom Wisdom yake ya saka rekodi yakabva yatanga kupisa kuti zvo vimbiso ina nasi ndimunakidza una nasi ndo pakanzwa mbiri ari kwamutare kuti akanzi akomana vaya vapisa tamushandisa zita reZimbabwe Chashasha Kings so yanga riri zita redu ndo paakazoona kuti no apaka rega ndichidaidza vakomana ava vauya kupi kuno kwamutare tizobata contract panapa ichi tiite magroups maviri kwakuti Wisdom nesusu Chashasha Kings ndopata zvishowo takabata tenderana ndopataenda kwamutare kuyokui patasvika takudodi takutoshanda paya Zoma akabva nyatsokunzwa kufara chaizvo nokuti album ratanga taita rakati tisambiri saka majournalists vaiuyawo kuzondibvunza kuti rekodi wakanyora sei ndichivatsanangurirawo saka imi pepe makanyora dzipi nedzipi ndakanyora vimbiso mari ndakakuti dzese kusara kwaambewe kusara kwaambewe dzimwe dzese pana Ambewe yakanyorwa naMicron kuzoya amai wanga yakanyorwa naMicron saka ini ndakanyora dzimwe 6 idzi dzimwe 2 idzi dzanyorwa nani naMicron amai wanga naAmbewe ndo mamira zvanga zvakaita saizvozvo tadaro rekodi yaya yakanetsa zvishowo Zome ndobvauya vatitora vatabatana neWisdom taamabhendi maviri vakuchinjana pastage saka mama best papo kwamutare City Center Hotel panyama nhindi paya saka haari patagara zvishoepo papo that was 19 nokuti vimbiso takarekoda 1989 takarekoda vimbiso 90 dzepamutare paya 91 ndiri pamutare takunda kuna 92 ndobva patanga kupinda mweya uya wegodo kuti sei muchindau yari kuya kuzointerviewa nevanhu vamajournalist kuya kuzobvunza iye kuti rekodi saka pakaita kakandangika rovengo futi pakati pangu ini nevakomana kunyanya vandakanyatsokuona vakatanga kuita rovengo ipapapo ndihoza naPeter Machandi Zobe akangangori anga asina divi raakarerekera semunhu anga ari band leader asi takuzviona panapa magaro acho anenge asisachita zvakanaka nekuti mbiri yakanga yakuita songe ndini band leader wechikwata ichocho of which ndanga ndisiri band leader ndanga ndingoriwo muwi
panyaya yekuti takanyora rekodi takapa mukurumbira bhendi roro saka vaiuya kuzobvunza inini vakanangana nini zvinova zvakagumbura vamwe vanga vari masaidha kuti sei uya akuva kuzobvunzwa nemajournalist kunzi vimbiso yakamira sei iye asiri band leader. Saka nekuda kushayawo zivo yakazara musoro zvakabva zvatanga kuita kodi kune vamwe izvozvo dzamata kutsvaka kutovengana pachedu ipapo ndobva ndazvona kuti izvi hazvina kuzvimbotisvitsa izvi ndobva ndasiya iyi namikironi wangu iyo tasiya. Gore iroro ndo vimbiso iyo ndakanyora ini ndakanangana nemudzimai wangu anova ndo amai pamba panapa ndo ndakanyorera rekodi iroro. Saka ndakanyora nemwoyo wese unoda tsamara tainora rekodi nemwoyo unoda ibva budo zvakanaka kuti wanonzi vimbiso iyi. Ehe, wanonzi vimbiso ani? Vimbiso Mangwanda. Asi vanhu vanga shamisi kuti paya ndakati wemba huru yashe gondo Dzokombo. Dzokombo izita randakakompoza kubva paridhimu yakaridzwa namikironi yekuti tendende kuti zvienderane nekambo sa artist ndopatakakompoza zekuti Dzokombo tendende asi ranga isiri senemu yekumudzimai. Ehe, mbotitiro kakapela pakutoni gore rino amai ndakazvifunga kuti nirore yevimbiso kunyange zvikahama sekuyambuke gungwa chatomurora muchiri vapenyu vimbiso wepiri mumbai kwamambo wemba huru yachegondo Dzokombo tentinde Dzokombo ndo mamiro zvakaita iwayo. Regai timbopazve papo pacho pekuti Dzokombo.
action wanga uri kupiko Marcelin Mutesha Rock Temple apa Common State apo wanga uri kupi akuzoti farisai Honda apa Rafida apo manga muri kupi makoranzi akomana weka tanga tichiri zvindumure akomana mitokana dzika mimbiso kacho ka manzvaka apa ashe zokombo akomana pakateba reka ndipodzekera ni kune mwana wa David Zome Diki ambotudza kuti panyaya dzesplit zvakafamba sei reka tibonzwa panapa kuti Diki maziviro ake anoita kana kuti manzwiro akaita iye zvichitaurwa namababa wake nekuti angari mudikika manzwiro aaita zvichitaurwa mumhuri iye kuti zvaifamba sei kuchina pakata program ino kuchina ipapo ndopakakonzera kusplita kwavo ivo na mukoma Michel Jambo ndinzwa vachitsanangura inini vanoti ivo pakuenda kwakatiwa kushow uku pakunobuda kwema particulars pazvinhu zvokufambisa mapassport ndokuda sei nekuti sezvokuenda uku pakatanga kuita pamuromo nemashoko nokutaura zvakawanda wanda ndo panguva iyoyo it was 1992 pazvakapakatika zvinhu izvi kuti panguva ndo panguva paineza song ya Leonard Dembo yanzi Chitekete iyi ndanga iri panumber 2 ivimbiso ndanga iri panumber 2 pamasales pagore iroro kuti yakatowana futi gold disc iriya saka zvadaro munhu aifana kunge akaenda kuprogramu iyoyo ndeLeonard Dembo ndokuti paidwa munhu angari title pagore iroro then Leonard Dembo ane zvikonzero zvake zvaakapawo zvokuti asaende koko kutouring iyoyo kana wakambozvinzewe zvinenge zviri sei zvikonzero chaizvo handina kuzinza zvazvi zvikonzero sei because iye anenge anga maprograms